Ikaurichongogwe unobata ushechirogwe masunda nyika wakasunda nyika netako ikasudumuka yokona nei yaikona gundusalani kumba matikaha unovakahaza nokuoneshoka kuzoti kuona munhu imi makare vamani kati kuona munhu vana vanokaruka chifamba usiku vana vavete muchayevuka here zvakakufambisai usiku vana vavete vakati kufamba masikati vana vangazvinamira ubaiwe nezenze gara muchuru gara ramasango aiwa chibwamhondoro chikugamuchiyeri vanhu vanoera shumba uyai apa ndoda kuti mundiudze kuti ndo madetemberwo anoita mutupo wenyu here zvamwari chaizvo ndoda kuti mundiudze kuti ndizvo here kana kuti apa tavhagwa aiwa ndinofila senge tavhagwa isi vanhu veshumba uyai apa timbotaura kuti ndo mudetembero wemutupo wenyu. Anyways, toda kuti makorokoto kuna mukoma Fretz watenga mota. Vamwe vakati ungatenge mota usati watenga imba. Imi munofamba nemba. Munhu anoita decision yake yaanoda kuita nemari yake. Munhu anobvumidzwa kuita zvaanenge achida kuita nemari yake. Moving from point A to point B is very much important. Ungangoramba uchimhanyidzana from Kundibvisa to town uchingomhanyidzana nemakombi $4 pazuva. Kana waona ichikwana kutenga mota, tenga ufambe nemota. And then toenda panyaya yedu masoja azviramba anzi machechi muri kuwaridza vanhu vachidonha. Chii chiri kuzoitika after vadonha? After vadonha vari kuzoridhimwa here kana kuti vari kudzokera kuzvivi zvavo zvavangwana zvekudhara? Pane change here, pane chikuchinja here after vanhu vadonha? Musoja anga achibvunza. I want you guys to watch this clip and then we'll talk about it when you guys are done. Abantu babewela phansi sangani chingoti tikati out phanga pachidonha munhu sasiti ngati out balosiwa bafara neizvozvo abethaba ngalo kuti vanhu vari kudonha ukuthi abantu bayawo zvinongofatwa nevanhu vakanditarisa ipa ngingachazo ngabantu abangikhangela kudonha akuna basa sokuwa akuna msebenzi vakunoita mapedza kudonha elizakwenza nemsoro ikubula nechechi dzakatozadzwa nevanhu tinotori nechechi dzakazara sina matete aphela abantu nokuti mfundisi wenye anodonhesa vanhu ngoba umfundisi uwisa abantu. And then mfundisi maibwanya vauya nenyaya yekuti iwewe zvinhu zvaMwari, how can you be paying $50 kuti uprofesa iwe usiri uchengeta vabereki shuwa? $50 $50 $100. Hanzi ukangonzwa zvinhu zvaMwari zvakutaurwa mari pamberi tiza, nekuti chokwadi shoko rinotaura kuti sekupiwa kwamakaita zvipo izvi ipaiwo sekudaro, musingatori sirivheri nendarama kana tsvimbo kana chekupfeka kana chii. Zvinhu zvaMwari ngazviitwe pachena. And apa ndinotenderana navo zveshuwa, because how can you be doing God's things wakapiwa gift iwe kuti ubetsere vanhu pachena? Saka sei iwewe wakubhadharisa vanhu? Ngenyi wakubhadharisa vanhu? Ipapo ndatenderana navo. Akuna kunonzi ndipe $50 kuti ndikuprofite. Akuna kuthiwa ndiki $50 ngikuprofite. Akuna nto njalo. As long price kwa $50 mbele. Ase kufaka $50. You are honoring another altar. Usuhlonipha enye altar. Jesus. Teachers. Jesus. Akuna. Yes. Ukaona zvamanzi pano panauya $50 khona $50 kasira kutiza. Hallelujah. Isaini yekuti beware. Yisitshengisele sokuthi qaphela. Uprofita vari kuprofita asisosi. Ukuprofita abaprofita nganga dzepamazuva Moses. Yes, have performed the miracle. Same with Moses. The only different there. They the source. Where do you go get them source of power? Jesus. Kanari Kristu. Nakungu Kristu. Tinopukama. Siyakufa. Hallelujah. Hallelujah. Itza kumulisi. Amen. Sati vanhu vanoda kuprofitwa. Hallelujah. Vanhu vanoda kusurungurwa. Simba renyu ngarionekwe. Towana power. Hallelujah. Vakuna Jesu. Avela kuJesu. Jesus. Ira muridi. Lendi ngaselifuni. Majaira kufamba mchipedza mari dzemazai. Jaira kuhamba liqede imali zamaqanda. Jesus. Eraboshi. Amazi kutambura kumshauko. Izintombi ziyadumeka. Ushwana mali kubhadala kuti uone prophet. Lethatha imali libhadala ukuthi libone abaprofiti. Usithatha kuthumira imali. Uzahlile ukuthumela umama imali.
tabva taita nyaya nyowani yanetsa nyaya yamukoma Saintfloew. Mukoma Saintfloew was recently interviewed by DJ Ola, and Mukoma Saintfloew was saying kuti inini zvese zvikutaura zvekunzi Holyten akandisimudza, Holyten akandibvisa kumadhaka handizvizivi, because I was the one who went to Holyten with my project ka ndikati mudhara feature chichi hanzi ndobva tatotanga project ndobva Holyten ati aiwa ka chiuya kustudio kwangu. Saka nyaya dzese dzinenge dzichitaurwa dzekunzi akandisimudza, in fact ndiye akatokopa flow rangu. Ndo zvakataurwa nemukoma Saintfloew. And then some had mixed emotions, vanhu vaireply vachitaura zvavanoda, vamwe vakati Saintfloew ngaadzokere kurehab, but vamutarisi vakati no, munhu adzosere kurehab nekuti ataura chokwadi. Chokwadi ngachitaurwe sezvachiri. Imimi endai kurehab kwacho. Dai macomments enyu ese ndomaona ende ndomareplya with every drop in me. Ndenchinzwa kufara guys, especially if I have positive comments guys, ndofara, ndohakufara, ndokudai mese. Thank you so much for watching. Bye.